Hi, we are back again with yet another video. My name is Buddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Buddy Twice studios. And Buddy Twice, tokudzira nyaya dzese dziri kuitika mumasocial media nematumana ose enyika. Tenge tichikudzirai zviri kuitika. Hatisiye zviri kuitika zvingopfuura zvakadaro tisina kukuudzai and imimi. Tisina kukuudzai boys zviri kuitika matumana ose enyika. And imi changu subscribe mulike mokomenda motiudzirawo mafungiro enyu comment section. Resta nyaya boys inosuwisa boys. Inosuwisa boys yaitika boys kumakuwa boys. Man vidio racho vanhu ameno pafa ningitini pafa joki boys pafa hure boys yazoitika mafuta zacho muri kumaona apa boys pakaipa maona boys zvaitika boys kusimeti ivi kuningiri kusororo boys parufu rwehure vanokulazana pamusoro munhu apedza kufushira papa vanhu vatamungomona mamwe mafuta zacho andaiso usingopedza pepe kufushira munhu vanhu vakutolazana apa hama wanyarikani boys zviripo boys zvimwe zvinhu zvitenge tichiita boys zvipo boys of course ake munhu anoigwa ake nemabasa ake but ekuzodaro boys pane vanhu boys menhu hapo nyika yakuenda kumagumo haadai mari yangotiregerera angotinzwirawo nyasha kuzi mwari akatsama boys handi munoziva toparadzwa boys tokukumbirawo regere mwari kuti varegere vanhu venyu hapana chavanoziva amen tuzive mafungiro enyu mucomment section. My name is Buddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Buddy Twice studios.